chokwadi amai ava kana vakataura zvavanoda kuna mambo akavatendai munopiwa motokari motokari asiyai vakavinga pamba chokwadi andimona vaombera pane nyaya zuzanzakauya unozoti kudii nasawe ngatingoti mugere papa zuzobhati patazvaka munonzwa nenyi chitudi inotauya weheri vaboungana kana kuti chauya handingoti chauya unokotaura navo varume nokuti varume ndio vanoenda kunorara naye here kana kuti vamwe varume vanoita kurara newe saka iwewe ipapo unozosarudzana unosarudza rikuchengeta saka uyu akaenda neurwere uyu zvakaperera ipapo manje chinzo akamwanangu mufungisi vatinosi zvakanzi mwende munochengeta wai vanhu zvino kana makuenda imimi vemasangano muchiparadza dzimba dzevanhu totendedza here kuti masangano yarambe ari panyika yachienda achiita izvo saka tobhaina machechi anditi saka toregera imi muchienda muchiita muchitorera muchipwanya imba dzevanhu zvino uyu ari kuchema nerudo rwakamushayisa nekumushungurudza iwe uyo Batiros uri kumuda here zvino manje nawe uyo apinda ari pakati haasi kuziva kuti uyo akauya uyo mawiro anenge ari pamwe ndevanhu akauya nebhenzi vanenge vatoendewo naye akauya netsoka nemaronda anenge akaruza saka kureva kuti iwewe mukadzi iwewe inhamu asi uri mharadzi wazvinzwa waishingirira wati wanga uri mistress ndizvo munhu akadzidza wende unoparadza imba yevamwe hazvifambe zvakadaro you are still beautiful uchiri mwana mudoko zvawakaita hazvina kunaka saka Batiros iwewe barika wakaenda unopwanya imba yemumwe ende waenda unoshungurudza mukadzi wako saka inini chandakuita pano ndakukubvunza iwewe mukadzi waBatiros chatiri kuda kuti vaka muno chandinenge ndiri kuda ndechekuti mwe munobatana sezvamatsividza mese kuti munodanana ndizvo handisi kuda kuzonzwa kumashure kuti kubvuma kwekuti dare ripere mudzokere kumba wanga uchida kuripwa nei kupukuta misodzi yako nokushungurudzika kwawakaita vakuta sei vakundibvisa handii manzwa chinzanzi chiregera basa uye ushandire mwana wako ndakabvira pamunda pandakakumbirawo chikumbiro kusvika kuno saka uri kudei pakushungurudzika kwako kwawakaitwa ini ndikukumbirawo kuti ngadai zvanga zvichigona paziya rangu handisi kuda munhu paziya rangu handifi munhu ndo zvandikukumbirawo chete padare ziya rako rinorema zvakaita sei isu taikashanda nemunhu chiita makashanda mai mabuilding yachine chi wakavaka shop ndikanovaka mustendi yandakatora hombe izvozvi tikutovaka imba yatoti ndoimba ichazogara ndoimba iyedu vatogara izvo zvapasitendi saka ndopanodiwa namai ako ndiwo mashoko anofona nekuti pakaoneti kana wakashanda china zvino chinokundisha
kanzi kana wakashanda wakabikira chinhu wakabikira hachisi chako ndozvakapandichikoonezvapo ini ndichaendepi chicherera kai murao unokugamuchira andiwa zvinhu nokuti kana makashanda nemurume wako uyu anditika unotaura nokuti hamusi kuparadza imba yenyu anditi murume wako asarudzawo uyo amudawo anosangana nokuremawo kwake uyu anorema iye mukadzi agerako anorema asi tinomupa mukana wake wekuti uyo ndiye anotakura mutoro wacho uyu mfundisi saka iwewe apa uri kudawo chii chakwapa ndichandinoda kungotanga kushanda zvangu maoko yangu ndisingatori pfuma yemunhu saka uri kuda kunotanga kushandawo zvako usingatore pfuma yemunhu saka iwewe pfuma yako unokwanisa kuiisa apa unoiziva here iwe unoiziva ko iwewe pfuma yako yausiri kuziva kana kuti yauri kuziva uri kuziziva kuti hauna pfuma hongu handina pfuma hangu asi kawaibikirawo uchitomuwatirawo kana kumunda ndaishanda vashandi kuplaza vanotondiziva kuti ndaishandawo mumunda asi waenda kunoshanda mumunda uri mbavha urunza mwanangu saka nawo chiripo ndechekuti pana sabhuku here pamugere vidiko chairman ndiani ariko okay taura akoshungu batinos kupurazi kwako uko sabhuku ariko ndiani ndiani hozo kamujaliwa zvakanaka kana ari hozo chakandiutaura zvamukutaura ndinonoudza hozo hapana sabhuku andingazive wekugatwa hozo ari pamberi apa saka tinoona kusvitsa mazoko amene mataura ndoda kupedza pane vanhu vachiripo saka ndakubvunza kuti wewo zvauri kuda maererano nekutadzirwa nemurume because imba yenyu iri kuramba iri kuenda mberi ndo pacho patiri kuda kugadzirisa ndo patiri tigadzirisa kuti muende henyu zvakanaka munogara zvakanaka asi murao wekuroora unofanira kuti uteverwe asi kune mhosva mumashure dziri kutevera muyo murume wenyuyo andimazvinzi kune mhosva dziri kutevera murume wenyuyo Batros mukadzi wako ari kuti zvaakashanda asi kuda kuti mumwe mukadzi aendewo kunozvishandisa weba une mukana here une mbangani dziripo dzekuti uyu mukadzi anogara nani zvavanenge vataura tinogona kungoita ndiri kukubvunza ndati yezvino paunogara iwewe pane nyama yako ndo pavari kudowese kuti vange varipa saka pane imba here tinadzo patinogara padzimba dzatakavaka saka imba idzodzo akavaka ndiani ndakavaka ndini namai naamai unozviziva kuti wewe kana uchida kuita badika uyo anovakirwa imba yake hongu unozviziva here iwe
unozviziva here iwe kuti semavakirwo yaukaitwa wewe uri kudiwa neuyu anogona kuvakisiyawo imba uyu, right? Iwewe unobvumawo here murudo rwenyasha? Ndakakuona une bhigu rako riye rakanzi aposteri, kuratidza kuti unonzwisisa parwendo rwevakristu, kureva kuti mumwe wako uyu ane kaurwerewo kaanako mupfungwa, akaremerwawo neupenyu. Urunzwisisa? Iwewe kana auya ari mainini, chitanga kumubatawo zvakanaka, muchitowirirana, because mada uyo ndio pakumba kusangana mese. Saka apa ndiri kuda kuti iwewe unofana kuzvininipisa, asi hausimuranda, ndio waenda kundobvuta zvinhu zvepane mukati. Saka Batros, iwewe unosungirwa kuti uyu zvaari kuda achataura kuti unomupa, then woita kuti uyu urore zvakazara. Andinopanzisa uyu sezvowane vana naye unororo futi zvakazara, asi panouya murume wacho kana ari mupenyu unofanira uchigara uchicheuka uchitarisa mashure. Wazvinzwa? Nokuti kana azosvika zvinokonzera ngozi zvamakaita, asi makazviita atigone kuzvirivhesa. Andino wazvinzwa mufundisi? Iwewe kugona kuti vanhu ivava uvayananise vagare zvakanaka, ipapa ndipo pauchagona kuratidza kuti uri mufundisi. Uchiri mufundisi kumasoro wakaregera ndidika? Ya, saka chiedza kuti umisikidze zvaMwari nenzira kwayo. Zvandiri kutaura pano, mararamiro yamanga muchiita kumashure uku ndio yandatsvaira. Muri kunzwisisa? Anenge aenda kunokutadzira ane kodzero yokumhan'ara, murau uchitora basa ravo sezvazviri. Chatiri kuda kuti mugare zvakanaka zvisina mhirizhonga, pane kubirana. Saka apa ndiri kuti imimi vaviri imimi, sumuka iwe uya ugare apa. Imosa kaya kapapa. Ini ndiri kupika jeni sina ndikuburisa mama. Ndiri kupika jeni, ndiri kuwenyama. Uya patina. Asimaya wakatora mume wakapanda. Vakatora mume wakapanda kuchinjanisa vachipiri wao fukrasi. Kumusha kwao vachiuya kune wangu kuzopaita. Vachienda kumume wako vachizopaita. Ini ndakagara makore 9 handizivi murume. Ndinogara navo sei? Ndiri chibarika here? Patakaisa maweji atotora mari tichirarama. Izvozvi tiri kutovaka imba. Yatoti ndoimba ichasukira kuti ndo imba yedu. Patogara izvo zvakasiyana. Saka ndo pari kudiwa namai apa. Ndo mashoko ari mufoni. Ndokuti papa kuti kana wakashanda chinhu hazvino chinokuendesha. Kanzi? Kana wakashanda wakabikira chinhu wakabikira hachizi chako. Ndo zvakapa ndisvike ndizoti ini ndichaendepi. Chiteerera kaiwe. Murau unokugamuchira. Andiwazvinzwa? Nokuti kana makashanda nemurume wako uyu, anditika unotaura nokuti hamusi kuparadza imba yenyu. Anditika murume wako asarudzawo uyo amudawo, anosangana nokuremawo kwake uyu. Anorema iye mukadzi agere apa, anorema, asi tinomupa mukana wake wekuti
uyo ndiye anotakura mutoro wacho uyo mufundisi. Saka iwewe apa uri kudawo chii chako apa? Ndichandoda kungotanga kushanda zvangu maoko yangu ndisingatori pfuma yemu. Saka uri kuda kunotanga kushandawo zvako usingatore pfuma yemunhu. Saka iwe pfuma yako unokwanisa kuisa apa, unoiziva here iwe? Unoiziva? Ko iwewe pfuma yako yausiri kuziva kana kuti yauri kuziva, uri kuziziva kuti hauna pfuma? Ongo hazina pfuma hangu. Asi kawaibikirawo uchitomuwachirawo ka? Kana kumunda ndaishanda vashandi kuplaza vanotondiziva kuti ndaishanda mumunda. Asi waenda kunoshanda mumunda uri mbavha. Urunza mwanangu? Saka nawo chiripo ndechekuti pana sabhuku here pamugere vanogara mutaundi musendenari. Vidiko chairman ndiani? Ariko? Ayo. Vanhu vari kuplazi. Vanhu vari kuplazi mamba. Vanogara musendenari. Okay, taura ako shumba. Plazi kwako sabhuku ariko ndiani? Ndiani? Hozo kamujaliwa. Kana ari hozo chakamitaura zvekutaura ndinomuudza ana sabhuku atingazivewe mugato hozo ari pamberi apa atinoona kusvitsa mashoko amene ataura asi ndinovumirwawo here kana ndichitaura ndakuda kutaura rimwe chete kana chakaizi. Ndoda kupedza kuti pane vanhu vachiripo, saka ndakubvunza kuti wewo zvauri kuda maererano nekutadzirwa nemurume wako, because imba yenyu iri kuramba iri kuenda mberi. Zvaiva kuti ava vasinga pfuma yangu ndiro ndikakuudza ndakuisa kana tichiti mababa ndiri ndinobvisa mari ndinobhadhara vashandi ndiri pashoko pandinoshanda vachiuya kuzotora zvinhu mai avo kwauya kuzoenda kufuona baba vachibva kumurume wavo vachiuya vachienda kufuona izvo zvakakufunda nowe yekutanga chaiyo chaiyo ndakatofuna kuti hararivisa ndikatobva kunodzira mabhero kupurasi ina handina chandinowana mari yekuzvesa mupurasi ina handina chandinowana. Alright, ndo pacho patiri kuda kugadzirisa. Ndo pacho patiri kuda tigadzirise kuti muende henyu zvakanaka, munogara zvakanaka. Asi murawo wekuroora unofanira kuti uteverwe. Asi kune mhosva mumashure dziri kutevera uyo murume wenyuyo. Andimazvinzwa? Kune mhosva dziri kutevera murume wenyuyo. Batros. Mukadzi wako ari kuti zvaakashanda asi kuda kuti mumwe mukadzi aendewo kunozvishandisa. Une mukana here, une mbangani dziripo dzekuti uyu mukadzi ari kugara nani? Zvavanenge vataura tinogona kungoita. Ndiri kukubvunza ndati iye zvino paunogara iwewe pane nyama yako ndo pavari kudawo vese kuti vange varipa. Saka pane imba here? Tinadzo patinogara padzimba dzatakavaka. Saka imba idzodzo akavaka ndiani? Ndakavaka ndini naamai angu. Naamai. Unozviziva kuti wewe kana uchida kuita badika uyo anovakirwa imba yake? Unozviziva here iwe? Unozviziva here iwe kuti semavakirwo yakaitwa wewe uri kudiwa neuyu anogona kuvakisirawo imba uyu? Right. Iwewe unobvumawo here murudo rwenyasha? Ndakakuona une bhuku rako riye rakanzi apostiri kuratidza kuti unonzwisisa parwendo rwevakristu, kureva kuti mumwe wako uyu ane kaurwerewo kaanako mupfungwa, akaremerwawo neupenyu. Urunzwisisa? Iwewe kana uya ari mainini chitanga kumubatawo zvakanaka.
muchitowirirana because mada uyo ndio pamuri kusangana mese. Saka apa ndiri kuda kuti iwewe unofana kuzvininipisa asi hausimuranda ndio waenda kunobvuta zvinhu zvepane mumwe mukati. Saka Batros iwewe unosungirwa kuti uyu zvaari kuda achataura kuti unomupa then woita kuti uyu uroore zvakazara. Andinopanzisa uyu sezowane vana naye unoroora futi zvakazara, asi panouya murume wacho kana ari mupenyu unofana uchigara uchicheuka uchitarisa mashure. Wazvinzwa? Nokuti kana azosvika zvinokonzera ngozi zvamakaita, asi makazviita hatigone kuzvirivhesa. Andiri wazvinzwa mufundisi? Iwewe kugona kuti vanhu ivava uvayananise vagare zvakanaka, ipapa ndipo pauchagona kuratidza kuti uri mufundisi. Uchiri mufundisi kumasoro wakaregera ndidika ya saka chiedza kuti umisikidze zvamwari nenzira kwayo. Zvandiri kutaura pano mararamiro yamanga muchiita kumashure uku ndio yandatsvaira. Muri kunzwisisa? Anenge aenda kunokutadzira ane kodzero yokumhan'ara, murau uchitora basa rawo sezvazviri. Chatiri kuda kuti mugare zvakanaka zvisina mhirizhonga, pane kubirana. Saka apa ndiri kuti imimi vaviri imimi sumuka iwe uya ugare apa. Unakandibhatira kuti ini murume handina. Unakandibhatira kuti unakuda wake. Nefuma isakaiwa zvekare. Handikasiyana naye. Ndikukurira akaenda shana. Ini ndiri kupika jeri ndisina kundibudisa mama. Ndiri kupika jeri. Ndiri munhu wenyama. Asi mai avo vakatora murume vakavhana. Vakatora murume vakavhana. Vachienjanisa vachiti wavo kuklasi kumusha kwavo vachiuya kune wangu kuzoparika. Vachienda kumurume wavo vachizoparika. Ini ndakagara maponesa handizive murume. Ndinogara nawo sei? Ndiri chibarika here? Ndibatsirei mama. Ndibatsirei. Hakuna chakafamba, hakuna chakaita, hakuna chakafamba. Kusvika nasiri kubika. Ndibatsirei uone ndekuchiri. Mufundisi. Saka paipa wakabuda wakabata mukadzi wako vari kuti wakavanyima sadza ka. Vakakuvara nei? Vakaita sei? Kumasowe kunoitwa wrestling. Vakaminyuka nei? Mufundisi rega ushungurudza vana vevanhu. Naichangamiri kuminyuka kwaamai ava ndiwo bondere. Ava vari kukumbira kuti gumbo rangu ndakaminyuka asi bonde ndeta sei? Saka iwe wakavanyimira ibonde wakabva muno kuti uri kutoenda ukabonde. Saka wakarara nei? Wakarara nei? Tipedze chi? Iwe ndakukuripisa manje nokuti uyu munhu mupenyu musvinuka. Aburitsa nhau yake yaenda kunoburitsa unhu wako iwewe nemukadzi wako. Atidi kupedza nguva pamwe. Wazvinzwa? Ndakukanganisa mama.
Atere mambo awasati vapedza kupa judgment yavo, awasati vapedza kupa judgment yavo, aterei kwavari kunoperera, nekuti vamwe vangatofunga kuti zvimwe zvatinosapiwa mudzimai uye nedare munhu hazvisirizvo. Mambo vari kufamba nendima yavo, ngatererei. Iwewe mukadzi mukuru, chekutanga ndakubvunza ndati wavagamuti ava mai avo ari kufamba nemurume wavo, unopanzwa imhosva iyoyo anokuripa, wanga uchida kuripwa chii? Aiwa, taura wati alright, iwe uri kuda kuti uyu timudhisimise here kuti tirega kuenda kunosangana nemurume? Saka unokwanisa zvipi? Nokuti apa kapa inini ndiri kuda kuti ndiite kuda kwako iwewe, watadzirwa, saka ndiwo unondipa nokuti ndiwo unoziva zvauri kuda kuti uitirwe. Changamire, vari kutaura kuti baba kana vakauya kumba kwaamai avo hakuna chinhu chinoitika kwemakore. Pane nhayo yokuti ndisunungurwe zvikureva kuti kwava hakuna chinobuda, asi uku kuno chinobuda uku. Ndo shoko riri kutaura mai avo ndisunungurwe kuti kwavo kana baba vakauya hakuna chinhu, asi kana vaenda uku ndepauti ndo nyaya yekuti ndamboedza kuvabvunza, ndio mashoko avari kurizvi izvozvo tichipamhidzira pana aterei, tichipamhidzira pane zviri kutaurwa nemupurisa. Chokwadi amai ava kana vakataura zvavanoda kuna mambo, mambo akavatendai munopiwa motokari. Motokari haisi yavakavinga pamba. chokwadi handimuona vaombera ndo pane nyaya mushini wakatonhora iwe titereresa kuda nekusada, kuda nekusada. Newe Batinos, ndiri kuda kuti uya anosunungurwa kuti avewo nemafeelings. Uri kunzwa Batinos? Ndini ndataura kuti iwe newe endai munogara pasi kuti uyu avewo nemafeelings yekuti usvikewo musvikire, because iwewe kupinda kwako pakati apo neuyu panoita pane makwikwiga kuti ari swita ndeupi. Saka iwewe mufundisi apa sunungurai mwana uyu ngasunungura noti munondibvira utaure inini mambo wangu kana kuti nditi pane zvimwe ndikatomboendeswa kumaprofita vachiti ndiri muroi ndatora chibaba nemushonga ndakabvuma kuenda kumaprofita iwanga vari tuni mwana wayanzvadzi yavo indiri hwanda tikaenda kumuprofita wokutanga kati amai havana mushonga yavanobata ndati hatiperere pano ngatiendei kumwe mubati chokwadi kuti handibati chi handibati mushonga ndiri mwana akakura ndichinamata. Ndobva tazoenda pepiri ndobva vati zvangofanana, ndobva vazonzi nemuprofita hapana kana mushonga yakabatwa, ndobva vachiti ndipei chete munamato wokuti varambane. Tikapirwa munamato ndikanogeswa munamato kuti tirambane nababa. Baba wakazopiwawo pawo wega wakageza, ndakageza handina kuramba kuti ndaimbomunyira. Saka iwewe wati wakakura uchinamata, saka kupa kunamata kwako unenge uchinamatira utitore murume wemunhu. Saka kunamata kwako kuchiwe unonamata uchiti chii, nokuti apa waifana kunamata wokuti dai pava unorugare kune mumwe wako nerugare kwauri wacho iwewe kuti Mwari vave vanopindira. Zvine wewe kana waenda kunoti iwewe unonamata imba mumwe achichema unoti chii? Unoti uri kunamata here kana uchichemedza mumwe wako? Singatozoti ndo zviri kuitika. Inini ndezi handina kana kuti ndingaitire utsinye kuna wauza. Ndisingazivi
ndinoziva hangu iona baba inini ndinogara kure zvokuti ndinouya zveapo nepapamwe mwedzi umwe chete ngatidai baba vakauya pamenyi baba mushini uri kushanda here zvinava kuti hausi kushanda ipapo ndoba ndisingatozivi ipapo handitozivi manje zvakanaka hatiteererei regai tidzoke kuchikumbiro charehwa naamai mukati medare kubvira vachitaura nemurume wavo vaikumbira kuti zvavakabvira kumba kwavo zvirambe zvipo kusvikira nguva yavo yakwanira kudai wewe nanhasi uno varikutaura zvakare vari kuti kana ndikatonzwa nzeve kana ndikatonzwa zvipi inini zvangu zvandinoda ndinodini chete dai ari kunzwa zina hacho asi zino rakazvimba zvina amai vari kuzvibazare negumbo asi ruripi rupenyu runoda kumedza chiri kutsanangura chiri kuti baba Abatnos imimi dare rino harina kukupai mvumo yekuti muende munogara nacho semudzimai wenyu asi rakudziisai ini kuti mugare zvakanaka nemudzimai wenyu Grace musawane chamunokanganisa papfungwa dzake semudzimai wenyu wamakatanga naye muchitaura soko rakapera makabvumirana ini nesu nedare rose mukati zveshuwa makatora uyu ari mwana mudiki kureva kuti kana kuvhurwa kweenvelope ndimi makavhura vari muno vese pachivanhu vanotsanangura vachiti wawana mwana uyu ari chimuhomba zvareva zvadudzira kuti umhandara hwaGrace hwakabviswa nei asi umhandara hwaatina hamusiri pakabvisa nokuti makamuwana ane vana vake iyewo akamubvisa umhandara kana akasangana naye vanotokutaura baba Abatnos uya anoshereketa mukabvunza kuti anoshereketei havakuzei nokuti anenge aziva ndiye akandibvisa chii umhandara saka tiri kutsanangura tiri kuti endai munochengetana zvakanaka nemudzimai wenyu Grace endai munogara pasi nanyachide wenyu uyu atinawo mumudzidzise kuti atina inini naGrace takavimbisana kuti tichamba tose kusvikira kumagumo saka kana ukandiona ndikazopedza mazuva mairi matatu ndisina kuya kwauri usazokumbuka nokuti Grace ndowangu kana iwo ndakuwanawo isoso imhondwa muneizi mukasvika musango mbembwe yadyiwa nembada handiti munonhongomba ndozomondwa mungatokomberera mbada yaregerei kusiya mtiboe takurai mabhiyo yamasirwa kana nzeve kana musoro wamasirwa kuitesei ndiri kutaura ndiri kuti izotaurai Grace kuti zvinenge zvasiyiwa naamai guru kana wazviwana makorokota usazokomberera chikumbiro chamambo mukati medare rino chiri kuti tione dambudziko reseriya pa chienda unogara pasi uchiziva kuti mukumbu uri kuuya vakuru ndovakatsanangura vakati kurwa nomukadzi womuridzi kurwa kaviri nokuti murume vakauya iwewe ngatenda kuenda kunomira pakamira munhu unobisa mbudzi nhatu mbiri kutora nehadzi zvinoenda kuna maiguru vanga kukompanseta zvawaita asi ukaramba uchikonzeresa ndakuti endai munogara pasi namufundisi mugadzirisa kuti uyu akikewo wazinzwa kana muchitobvira kutofamba mese muchiratidzana kuti ndeipi midzi inoita kuti uya kumba kubaka kana kuti kutaura kumwe kwaungogona kunzwisisisa kuti uyu pawakanga iwe usati wapindira pakati aidziya mumba make iwe wapindira pakati uyu hapasina kudziya saka kureva kuti
wawanga uri kusangana naye iwewe ndeuyu. Saka ndiri kuda kuti uyu apinde mumba ndoda kuzowana results minduro pa next court date. Unouya wega kuti chii chakuitika kumba ikoko. Ndoda ndione kuti warapika. Izvi zvandiri kuita izvi azvireve kuti zvatanga kuitika kwamuri chete. Muno ndatonga vanhu. Kana munhu agumbuka anosunga mumwe, angave mukadzi angave murume. Pane mumwe bishop wandakabva mukutotonga pano. Saka izvo ndinozviziva. Saka ndinoda kuti mwe munosunungurana mugare zvakanaka. Iwewe bishop ndichasvika kwauri mufundisi. Ndoda kuti ndichengeterewo vana mbudzi mbiri. Mbudzi mbiri. Chikotora. Mbudzi imwe chete. Mbudzi imwe chete kudare. Then mombe yekutsiura. Mufundisi kuti vakadzi vevamwe vatorwe. Nobisa mombe imwe chete kuna mama. Ukukutanga kuti unhu wako semunhu anoremekedzwa anochiwa muzodzo waMwari. Ndoda kukuona next time ndichasvika pamba pako. Chikwida kumba kunogara murume unoda kuzosvikwa. Tinoona magariro yaanoita. Ndinoda runyararo. Iwewe runyararo. Andito zinzo? Ndofunga tinosangana next court date. Ndichitevera kuda kuona zvakataurwa zvaitwa ino. Baba batonzi mazinzo zvadzangu. Ehe. Mambo vari kuti chokutanga munobvisa mbudzi kudare. Yazvichadyiwa muno muswedari. Chechipiri mukabvisa mombe hadzi yamuchapa kumudzimai wenyu Grace. Yanzi yakasimba kuti igozobereka vana vagozwa mukaka. Chechitatu nenhau yokutsuura imi nesuwo vamwe tisati tabuda pachena kuti tisatore vakadzi vari mombe. Mazundwaka atina wanzi unobvisa mbudzi 3, imwe chete iri kuya kudare, 2 dziri kuenda kuna Grace. Mazundwisa ndatenda
iwe wakamirira murume uyo ari kurwara wako kana apora ane nhau newe asi usatize ako ramba wakadembera pauri ipapo apapa ndikurwadziwa nenyaya yemari yangu yakaenda kushopu ndikutorangarira kuti deida achengeta mhuri yangu zvangu kana unozazokurwadza ndiwo wakapoya nepahwindo unozouya une gwara unotaurira nemurume wakakunyengedza una kunyengedzwa neuyu unotaurira muyo Next coach is Mgangoya, Arena South coach. Mambo kutapoya. Shingirira iri Grace zvinoita zvakanaka. Ndazvinzwa mwana. Batairo kumdzimai wenyu ende naye. Kurande.